Muri Zimbabwe kwaziwai nasi tiri kuno kuBindura panonzi pa Trojan Mine apo patakanzwa kunzi pane chiitiko chakaitika chakakashamadza vanhu zvikurusa zviri kunzi izvo pane murume akaiswa mubhodhoro so tauya pamusha wacho kuti tinzwe kuti chii chakanatsotora nzvimbo ndina mama panapa vachatanga nekuti pasita ravo ubvo watisanangurira kuti chii chakaitika mama makadi Tinofara makasimbira. Aiwa tinofara. Sanganai nevatariri vakwasei nekuva pasita renyu. Ndinonzi Ruthi Chaoma makadi zvinhu. Nyaya iripo ndeyekuti ndaive ndakagara. Pakapfuura vamwe vasikana vaviri vaipfuura. Tainge taka alright, taive takagara kuseri kwatainge takagara. Kubase round pamba penje makagara. Kuseri kumasingi kwatino kune matoilets edu. Okay pamba. Ehe. Takagara kudaro. Pane vasikana ava vavira. Vaibva kumba kwao kwavanogara. Nzira yavanofamba nayo mazese ndipo patinenge takagara. Asi zvairi vakangofamba ma steps ndobvati ngatichinje ichi nzira. Saka kuchinja kwakaita road. Ini ndakaita question mark ndakati ko vanhu ava sena sachinja nzira. Ndakaramba ndakavatarisa vasikana ndakada kuona kuti chava chinjira nzira chii. Zvechokwadi vasikana vakafamba. Vachifamba kudaro. One wakabva donedza chakaita sei? Chakadonedza. Saka ini ndiri kwandandiri ndakangoona kuchena kuti white sebepa. Saka ndakabva ndafamba ndichinoenda pane chii? Pane rara riari. Ndichisvika parara paipa ndakangoona kuchena bhodhoro rine bepa rakachena handitika nguva iyo ndakabva ndashedza chi vasikana ndakati mivasikana nidzokai shamwari yako yadonedza chi pane rara yadonedza ngao yanhunge nekuti nechivanzi changu ndoita sei ndotsvaira saka panguva iyo musikana uyu shamwari yake ndo yakasvika akabva amira kune amai vaibva uku anonzi nailot vakabva vati ah guys inga muna kutaura nemune zvakanaka chingoita sei chingonongai rara rei sangwe yomusikana uyu shamwari yake akabva anhunga chi kabhodhoro kai kai the moment yakanhunga kabhodhoro aka kakabva katarisa kuna amai vapi mailot vandiri kutaura nezvavanogara section 1 vakabva vati hi mune chi mune face yemunhu musikana yakabva donedza chi kabhodhoro kai kai pasi zvechokwadi vanhu vese vanga vakuya vakungoona chi Face yangu yangu. Sangu wewe ina ndina kuzviisa mufungo kuti face yangu ndakangoti ai mishamwari asikana minhunga ichi marara inyo asvuda zvemarara. Shamwari yangu anogara kuseri. Kabhodhoro aka face yenge yakaita kuprindwa kunze kana kuti kapepa kange kari mukati. Face ikai ipiki rakatochekwa rakatocheketedzwa. Harabva pane mashoko anga rakanyorwa chi kuseri saka nekurefu waitongoona white okay saka panguva iyoyoyo paka amaya apa vakati mune face yemunhu shamwari anga anogara kuseri akabva ati iyo urungonetsa nevanhu vamboona here face room ndiye murume wako saka panguva iyoyo ndakaita hasha ndabata chi musikana uya uya ndakamubata musoro wishi ndamubata kudaro musikana ndichimuti nhonga chi kabhodhoro kapo kabhodhoro rako musikana epanguva zvechokwadi akabva aita sei akamboita nharo abva nhunga kachi kabhodhoro kake kaika akazofamba chinhambo kusvika pasera pane vakadzi vakamutiita sei donedza kwaakaita ukumanje tete vangu ndo vakazoita sei vakazonhunga kabhodhoro kachiti mungongonetsana ndipasta tete vangu vakabva vati mungongonetsana muchiti kabhodhoro muchibhutsura muita sei munhu akatobewa nechi ari mukati kao saka tete vangu ndopa vakatora kabhodhoro kaika musikana yobva anohwandiswa kwaakaita sei kwaakanohwandiswa because yenge atohondoka mema kutorwisana kaa aiwa takatorwisana zvechokwadi right mambotaura nawo yekuti mune mashoko enga akanyorwa mashoko acho enga akanyorwa ndiye kuti kudimuka bhodhori kaa mashoko anga akanyorwa anga akanzi Nelson Mutumbuka aramba amai nevana kapiki po pazoita kabondi pepa kanga kakanyorwa kakabaiwa netsono kakanzi Nelson Mutumbuka ramba Ruthi Chaoma Nelson Mutumbuka ndiani murume wangu alright anga ne pikira anga riri mukabhodhoro okay saka message ngero ndiye kuti imi muparadzani zvipere saka imi manje hamuna kutya here kubata chini ndikuona kuti zviri kuita se sekabhodhoro kange ngane usherekedwa imimi hamuna kutya here kubata zviri spiritual inini panguva iyoyo kabhodhoro ndinokabata alright munhu akabata kabhodhoro akanditete vangu nevanhuwo vanga varipo
vakakabata bata ukamutora asi mama prophet yero ndinganga asi vasina kuvhunduka kuona tete vangu inini ndi pastor okay vakabva vati ndingambosiya mwana wame vangu ari muchi ari mbuto zvadaro kabhodhoro makazokaisa kupi chii chakazotora nzvimbo zvadaro kabhodhoro kakazongona matwona ako pamadi tabva takarasa makarasa hamuna indo seems nokapisa makadi ngokapisa kakara kurasa kurasa kwatikutaura nezvako hadzikungoti kangokakanda mbini pisa okapisa all right saka chiitiko ichi sezvo pakaita kanenge kakurovana makachizivisa here mapurisa nezvechiitiko ichi chiitiko ichi mapurisa zvechokwadi musikana uyu nekumurova kwatakaita akaenda kumapurisa kunonangara zvechokwadi mapurisa akatouya pano nezuro chaichai Saturday vakatoya vakatitora tikaenda kupi kukamba tikanzi mosva yamuri kupomerwa ndiye kuti makaita sei makarova munhu isusu vati vatabvunza takati munhu ataura here kuti takamuroverei tikanzi kuno kumapurisa atidine nhau dzewitchcraft dzekuisana chi mubhodhoro saka kumapurisawo takataurirwanawo zva tikaita seitakataurirano ikoko tikapedzerana tikatoka allright aiwa tinotenda mhuri yezimbabwe nyaya mainzwa shandisaiwo comment section kuti udzewo mafungiro enyu maererano nechiitiko ichi pari zvino ndotisarai zvakanaka manas mwana wekwachibanda ndo rangu zita